Nyika ino izerenamo marwadzo nekuchema zviripo. Tinodana kuzitara Jesu, iye achazo tinyaradza. Ukafamba naye panguva dzekuchema iwe, iye wapukuta misodzi. Musatisiye wotiritega Baba, tinodawo nahiro ruoko rwenyu kutitungamirire. Musatisiye Baba, musatisiye wotiritega Baba, tinodawo nahiro ruoko rwenyu Baba, ruoko rwenyu kutitungamirire. Tinosangana nezvinorema, aiwa patindoputsika tipeizimba. Ishe wangu tinodana kuzitara Jesu, iye achazo tibatsira. Ama yangu uya kuna Jesu, iye achazo kunyaradza. Ukafamba naye Mungu wake kuchema, iye wapukuta masodzi. Titungamire Baba, titungamire Yeshe, tiritonga tikwanise. Ruoko rwenyu rutitungamirire Jesu. Musatisiye Baba, musatisiye tiritega toparara. Tinodawo nahiro ruoko rwenyu kutitungamirire. Musatisiye tiritega tinodawo pekuwanda Ukafamba naye Mungu wake kuchema, iye wapukuta masodzi. Toda kumchingamidza mose mukati mezuva ranhasi pachirongwa Family Matters. Toda kutenda Mwari nekuenderera mberi kuri kuita chirongwa ichochi, and we know kuti it is because of your support and your prayers. Nemazana muri kutipa, vamwe vanongotifonera kutaura kuti tiri kunakirwa nechirongwa. Izvozvo zvinotibatsira chose. Vamwe vanotikandira mibvunzo, vamwe vanoti dai mamagadzirisa pakati. All that is so important.
and pafamily matters we believe kuti iko kana paine chinhu chisiri kutaurika kana kuti chiri kuitika chiri kubata mhuri, let's talk about it, kuti pakupedzisira mhuri dzedu tigowana mhuri dzinofara. Mukati mezuva ranhasi sangana nedare ratiinaro totangira padapa. Makadini wadiwa watariri newateereri, mufaro wangu kusangana nemi ndinonzi Elder Nyamasana. Thank you so much. Yes. Evo ikani wadiwa wateereri navatariri, ini ndini wenyu as usual Advovo. Thank you so much. Yes, next. Kwaso kwa muri amanisha mwari kure ne page wosita rangu maichinengo. Yes. Makadi amanisha mwari ndinoitwa Majorich. Tinotenda chose. Kwaso kwa muri amane hanzvadzi ndinonzi Watson Mbiriri, ndiri mufundisi. Mukati mezuva ranhasi sinyoro ndoda kuti ndisvitse kwaziso dziri kubva kuGabs. Pasi kwenyika. Ndakasangana nevamwe vatete ikokoko vanonzi Mrs. Tatenda Mabuya. Vakati idi kana mangosvika kuHarare farisai musvokosi ndivarisireiwo vadare. Vakati tiri kukomborerwa nechirongwa cheFamily Matters, tinotenda zvikuru nemhuri yekwaMabuya. Mwari vakukomborerei, vakuitirei zvakanaka mukati memhuri yenyu, mukati meupenyu hwenyu. Tinotenda netsigiro yenyu kuchirongwa. Toda kutenda chose. Ndo zvatinotarisira iko idzo kukwazisana nekusimbisana ukoko zvinotibatsira chaizvo. Mwari ngaakukomborere muriko kuHaberon, Mwari ngaakuitirei zvakanaka. Mukati mezuva ranhasi tatine nyaya yakasvonaka, nyaya yakanaka iyi. Tiri kuda kutaura gono nenyaya yevanhu vanomborambana. BCB, baby come back. The way you say it. BCB, baby come back. Vanhu vanombosiyana mukati meupenyu vomva vazodzokerana. Handiti muri kuona. Vatombogara pane zvevana. Handiti muri kuona. Tichazotambanudza pamwe pamakambosiyana paya. Mumwe akatonoita kamwe kamwana futi. But vanhu vakuda kudzoka nyaya yekurambana. Vanhu vozoona kuti munhu yanga ari right wodzokerana. Handiti ndo yatinoda kuti titaure nezvayo mukati mezo. Inyaya inopisa yatachida kuti tinyasoirova Mbira rakadaro rekuti iko tikaregera kuti bata mushe gono tauya kuzoponda nyoka toonekwa tiri isu taakutotiza. Saka toda kutenda nevadare vedu mukati mezuva ranhasi. Maybe to start off, ngati tarisei kuti iko zviriko here zvevanhu vanomboti iko uyu kwake nditezere but vozodzokerana rudo rotanga kubvira. Zviriko here zvinhu zvakadaro kuti iko vanhu vanombonyasoti iko matare anogarwa but votaura kuti over my dead body handigari nenyanya yakadai, uye achiti iwowo futi handiti muri kuona voparadzana. But ameno vanozosangana ameno marestaurant anosangana vanhu handinotanga kufonerana and all that zvichidaro kudzimara vanhu vaita sei vadzokerana. Ndachinzwa Advovo vachitaura kuti iko pane kamwe kahai kanouya after about a year masiyana nemunhu. Hanzi kahai aka akabve kuna Mwari. Kanobva kuna wakaipa. Well, I listened kune vamwe vachiti ko kahai kako kanotekenyedza. Tirutezere especially kana wanga wakamirira umwe wake kuti iko ndiani achatanga kuti sorry. Handiti muri kuona. Ndo zvatoda kuti titaure nezvazvo mukati mezuva ranhasi. But zviriko here Nyati? Mbotibatsirai. Zviriko sinyoro zvekutodaro chaizvo. Ndarichitombotarisa mastatistics zvinozva kuti nyaya haiwanzokutaurika but inoitika. Saka ichitotarisa mastatistics tikatoona kuti research yakaitwa yakaratidza kuti at least 20% yevanhu vanorambana vanozonodzokorana futi. And pane mafactors akawanda anoita kuti zvidaro.
amwe yacho inotori nyaya yekuti unoziva pamwe pacho kurambana kanenge tori dzungu chairo. Nyati tachida kuzoshatirisana mberi. Angotanga vakatoshuta. Atangira pahigh jump. Aikone kutanga makachaja kanyati. Motodzora mberi kuti kuinga takashuta dzungu wani. Saka ende panashasopamastatistics hanzi kazhinji kacho wanenge watodzokerana wacho pamwe mamarriage acho anotori nefuti high chances of even succeeding. Zvekuti vanhu vakamborambana wodzokorana wogadzisa nyaya dzavo mamarriages otodii otoendera mberi. Saka issues atichaura nyaya dzedzuu even age chaichayo kuti munotozorealiza later kuti tatiri vana vadiki but takazokura tamature and all those things. Saka zviriko hanzi vamwe vanorealiza kuti paya tatisina mari ndodambudziko ratati naro paya now yapo chikoniso chidzokerana handiti muri kuona advovho zviripo here kuna vanhu vanorambana vozodanana futi zviripo here zvinhu zvakadaro? Izvozvo ndozvitoriko sinyora. Aiwa zvakatekeshera. Chokutanga vanhu vanogona kurambana vozoona kuti vachiri kudanana kana kuti umwe achiri kuda poshayikwa anotaura. Asi kuti vanhu vakambodanana voramba vachiramba vane interest in each other zviri very common. Mubvunzo wamatibvunza manje ndowokuti saka zvataona kuti tichiri kudanana todzokerana here? Dzimwe nguva pane kuti pakurambana paya pane zvikonzero zvakaita kuti vanhu varambane. Zvikonzero izvozvo kuda ndo zvichazopa direction yekuti modzokerana here kana kuti morega kudzokerana. I think I've got that part yatoda kunyazopatsenga pasina kubatanidzwa ne you know yes but that's ndokwazviri kuenda ndokwazviri kutanga yes. Mubvunzo uri wokuti saka vanhu vakambodanana vakarambana vanofanira kudzokerana here? We will address that. I think we have to address that. But apa tachira kuti tione kuti iko ndaifunga kuti iko zviri muvakomana nevasikana because munombosiyana handichatokude handiti ndizvere then mozonzwa kamwe katsamba kazouya kuti iko but iwewoka alright uyai titaurirane handiti muri kuona takatomborambwa yaya zviya zvokutongonziko hapasisina kwakuzoramba uchiti uri kuti kudiniko chaizvo nzi aiwa tingati chiyazotaurirana handiti ndizvere vanhu vachitaurirana zvinhu zvichitofamba zvichienderera mberi. Zvinoita sekuti iko vanhu vanomboita kakusiyana kaya handiti muri kuona vasiyana nezvikonzero zvikagadziriswa zvikonzero vanhu ivavo vanenge vanonamatirana zvokuti hamuzombovatsukunyure handiti muri kuona zvinenge zvinodaro mambona vanhu vanonziko imimi manyanyisa chimboiti umwe ambogara uko umwe ambogara uko ozonzi after 6 months alright ngatichitaurai nyaya yenyu vakawirirana vanhu ivavo vane rudo runopfuta handiti muri kuona. Saka ngatitarisei kuti iko kana imi mati zviriko zvii zvinoita kuti iko maybe vanhu vazodzokerana chii chaizvo chinoita kuti iko munhu azoona kutoti iko uyu ndo wangu handiti muri kuona chii chinodzosera vanhu vanodzokedzana how and why chii what are the drivers dzinoita kuti vanhu vadzokerana? Maybe I want my Jaricha then my Chinengo. Yes. Tichiri pama statistics, I'm going to answer your question using the statistics as well. Okay. Sezvataurwa na Vanyamazana, there's a high possibility. Apparently, research actually says sometimes it goes up to 30%. Vanhu vari married, vakambo separate, they can get back to each other. So it's within the regions of 20 to 30%. But interestingly enough, they also say half of that end up having a stronger bond than they did before. And then the other half end up breaking up again.
Okay. Saka that then comes to the answer to your current question yekuti chi chinomboita kuti vanhu vadzokerane. And chinoita kuti vanhu vadzokerane ndo chinozodetermine kuti are they going to fall into the half inoita a stronger bond kana kuti the other half inopinda into a cycle yekurambana vachidzokerana. Saka vanhu vanogona kudzokerana because of genuine reconciliatory efforts. Kuti pane problem yanga itoripo and vese they've acknowledged what the problem was and patotanga kuiswa measures address that specific problem. Saka they are now working towards fixing the problem. And then vanobvoita say vodzokerana. And then koita vamwe manje vanodzokerana not because problem iripo iri kugadzirwa kana kuti ichagadzirisika but because there are other external factors dziri kuvapusha back towards each other. So it may be loneliness or it may be societal pressures kuti asaka wakatorambana nemurume adzokera kumurume wako chichi but without the actual issue being resolved. And those usually end up breaking up again. Saka vanhu vanodzokerana nema-reasons akawanda akasiyana. Some of them are detrimental to the relationship. Others can actually build it so that it's a stronger relationship. Lovely. Thank you so much. Maijineko. Yeah, ndachida papfura namai jari chapanokosha. Muchaona kuti chinogona kuti vanhu vadzokerane. Zvinokonzerwa nekuti vakamborambanirani. Saka zvikonzero nekusiyana kwazvo ndo zvinogona kuzodetermina kuti vanhu vadzokerana vanozogarisana here kana kuti havagarisani sezvataura maijari ichi. Togona kupa muenzaniso wekuti vana vechikoro umwe ari form 4 umwe ari form 6 vobva vangotamba nemoto. Moto wotobvira potozvarwa mwana. Mai vemusikana wabva kuti mwana wangu ndoda kuti adzokere kuchikoro. Ndomutora uyo oti mukomana ngaakontinye nechikoro but vana maybe vachitonyatsodanana votomboseparetwa vatoori chimwana chiri kuma 5-6 years vakutanga kuchibvumidzwa manze kuti ombonoono mwana uchiono mwana votozoti but isusuka kurambana actually vatotangira pokuti ati isusu tiri tu hatina kana problem but culprits around us you know isusu we are safe but let's target the criminals around us. And votovodzokerana votovaka mhuri. Saka vamwe vanogona kuendwa nekutanga vanhu vadiki vamwe anenge ari makakatano ekuti recently I was talking to a young lady aidanana nemumwe munhu wandaisiva vaparadzana ko chii chakaitika zvikanzi mai vacho vakandita urori kwamurewa rora kwedu kumavhitora relationship yakatosvika pakupfumvunyurwa aiwa ndiri kungopfuroandina kuti ose yakatonzi rora kumavhitora tora wekupi wekumatongo saka that's another reason yekuti vanhu vangonanga vatombororana vatoone vana 2 yotozosimba kuti pamwe amwe nemurora pane kungokwesherana kavaita zvotonzi anodai nekuti mushona isusu takakuzotora mundevere musha wotoparana but mushona nemundevele wake uyo akati I love you oti nyakutanda uyo akati kakulu uyo akati vanongowana mukana chete kulu you know so zviriko and zvinoitika and zvimwe zvacho zvinhu zvekuti vanenge varambana pasina chinova-affecta vari 2 ivavo vanhu ivavo vakatozodzokerana maculprits adhiliwa nawo runoenda kure rudo rwacho saka chimwe chinhu chandiri kuona panapa vateereri vakatiteerera ndiwe kutiko pane vanhu vazhinji vari kunetswa nezvinhu mumarriage but they never talk about those things kusvika zvinhu zviya zvatovarambanisa handiti muri kuona ende vamwe vanotoita dzungu rekudzokerana pasina kana chamboiswa patafura kuti taimbonetsana papi saka tiri kuti kudii nezvataimbonetsana nazvo handiti muri kuona saka people vanenge munenge muine zviri kukunetsai but hapana pamunombogara pasi muchitaura nezvinokunetsai mukati meupenyu gono imbondibatsira ipapapo ndigameiwo yes ndokotangira pakuti chokwadi zviriko zvokuti vanhu vanodzokerana sezvanga zvichitaurwa pamastatistics and so on ndorangarira tichiita program pachirongwa chejourney of life nemwana ane vabereki vanga vakasiyana kwemakore vamwe vakachiona chirongwa ichi pano paplatform yemandara hapana kupera nguva yakanyanya kureba you know vanhu vanga vakachatava muchato ukadamburwa
asi pari zvino vakachata zvakare, you know. Yes. I remember calling advocate Jaricha ndichibvunza kuti naimi zvinhu zvakadai zvinofamba seiko, and so on and so on. Akati aiwa zvinoitika, vanokwanisa kunotora mapisa aya akambodambuka anokwanisa kudzoserwa pakare, and so on. Saka zvinhu zvinoitika, zvimwe zvacho ndofunga zvambotibatwei pakuti zvinogona kuuya nekuda kwezera, kuti maybe tine dzimwe pfungwa dzatine tinadzo tiri vadiki. Makamboona here kuti vana mbuya nana sekuru havanyanyi kunetsana stereki, kwete kuti pane pasina, but vasvika paipe kuti tolerance levels dzinenge dzati kwirirei and so on. Saka maybe vanhu kana pfungwa dzichiri diki tine mafungiro atinoita kana kuti tine a utopian view of life, yekuti zvinhu zvinofamba, you know, unenge uri bhabhi and things like that and so on and so on, reality chayoka. Saka munhu anogona anga vakawanda, I remember nichitaura nevanhu vakawanda vane michato yakaparara pataita program yeGen of Life and so on, almost all vaitaura kuti unonyatsoshaya kuti marriage yaya yakaparariri chaizvo chaizvo. Are you getting that? Saka zvinoita sekuti pane time yekuti munhu anozoreflecta, uyo ari kureflecta ari koko, uyo ari kureflecta ari koko, zona kuti pozouya kahai haiyaka dai wairatidzwa mafootnotes akaisapota, mafootnotes nebibliography, the energy that it drained zadherere haiya inenge yakarembera nemafootnotes. Saka ndofunga kuti dzimwe nguva munhu zvaanenge ari kufunga and so on anogona kuzoona kuti I think my choice was right. We could have overcome that issue, and so on and so on. Kanti munhu azokwanisa kuita swallow their pride kwakuchidzoka manje saka I think ndo zvimwe zvikonzero zvinoita kuti vanhu vazodzoke. All right, thank you so much. Advo, do you have any chikonzero? Sure. All right. Mshokoshi. Hanzi it's cold out there. All right. Ndorangara pakambetika drama yainzi kumbo panze paZTV. Yes. Vachinyengerana kuti aiwa inini after all andinyengere after all mozama after all munhu obuda panze achiona fanika ndo kuri kubwinya ondoona kuti masango matema chose, ogara oita sese mwanakomana akarasika, obata rushaya kudai kuti but inini ndakanyasoita chii chandakabenefita pandakasiya musha, pandakasiya mhuri, kana kuti pandakasiya murume nevana ndichinzi nditengere chiwani. Ona kuti no, I think I made a mistake. Poita genuine repentance. Genuine repentance yekuti kana achida hake kunditora. Ndimona attitude yanga ine mwanakomana akarasika. Kati nangu I don't deserve a second chance. Ndinoshiripo, but if you have it in your heart and kana achiri available nditoreiwo handitika. Kozoita vaya vokuti aenda kwaenda. Achisauka zvino. Mari yese yapera. Akufunga ndondovatepi. All right. You know, kana kuti akurwara. Those can be reasons again for coming back. Right. That's now better that area. Thank you. Yes. Some of them are selfish. Yes. Kuti ninda akuda munhu anondiunga. And a lot of men, unfortunately, ndo vanodaro. Varume. Obuda weavarume. Because mukadzi anonyanyodi anogara pamba nevana. Chinoti dzikamisa vana, vateti navo vaturi kuchengeta tiendesa kuchikoro. But kana munhu abuda shasha, ondotendera oita maround. Udzoka nembabvu nhatu. Dzakabudikira kudai. Kameno chatandipinda. Exactly. And
kusvika achikokumbira mvura ndipewo mota. Exactly. Ndizvozvo achiunzwa nebhara Oh. zvonzi adresi yangu ndeyekwakati. Yeah. Akuti he enjoyed the best of his days Yeah. With someone away. else. But ike zvino and you burnt the flame of life somewhere else. Now you are bringing me the smoke. Yeah. Anditika changoda The ashes. sezvataura namai Jaricha. Ashes to ashes. Munhu achikambaira. Watora advantage yezvambotaura namai Jaricha kuti society unotaiwa mutore murume wako Muchato, advantage wemuchato. wanga uchazoda chichimwe ende hatidi munhu anozorwadziwa kana munhu azofa mitire zvakanaka chichi kubva kwaya akawanda wanda. Yeah. Saka izvozvo ndo mamwe mareasons ekuti munhu adini Adzoke. munhu adzoke. Adzoke. Zvinozotindidha kuti saka uyu ari kunzi ndadzoka otiwo kudini nyaya iyoyo. Hey, but ndakachida mbotiko tibatsirane vanana baba. Handifungi kuti kune hutsinye hunopfuura hutsinye hwakadaro hwekuti pane vanhu vari kusiya wana vachienda vonochovha makasa emafaro. Ini handiyati mafaro ini because hakuna kufara kwakadaro. Wapera wodzoka uri change yazosara wodzoka uri mbabvu nhatu dziya dzakarumwa nechikara chekadhache. Aiwa musatsamwe aiwa imbotimirira handiti murikuona uchigwadaira uchitiko nditorei handiti murikuona vana havakuzive mukadzi haatokuzivi ende vamwe they just break into tears and maybe take you. Hapana zvakaipa zvinopfuura zvinhu zvakadaro. They never had your vigor. They never had your heydays. You were away. Now you bring this old finished person broke asisina kana nekudini wakuda kusumudzwa wakuda kupetwa wakuda kuita sei. It's not right vanana baba. Nyangwe zvinoitwa futi nana mai. Zvinoitwa futi nana mai. Ngatiregei kudaro kurwadzisana kwakasimba mukati meupenyu. Ende imberi otherwise ndinozoguma. All right, yes. Chimwe chikonzero chandinoona icomplacency in marriage. Kuti kana vanhu vangoroorana vakutongozorora waisoomurukisa musoro zvino hauchamurukisi waisoomutengero imwe sheti isina kubva rukakola ungomusiya munhu asingamaintain unopedzisira wagona kunge asina value unokanganwa kuti ndiye uya musikana waimbotera uya uchimuvimbisa uchidikana kuti mukomana wairwarira kuti maimbiro ake 10 wakomana akangoti ndokuda kahwani ndopindura ipapo 10 yaya yakutokubhowa manje wakutoti vashaya here zvekuita endo complacency kujairira zvinhu zvanga zvakakukoshera kare zvausina kukosha waparadzana naye uye anobva unoti izvo ndosagarira pano. Nhasi I was talking to someone andisira audio achiti Machinengo pamwe ndimungandibatsire nekuda kwedare rino achitaura kuti kubva musi wandakada munhu uyu ndinoregret wekutongomuda kumubvuma ndoregreta futi musi wandakaparadzana nevirginity yangu ndichiipa kumunhu uyu. I even regret these years dzandararama naye. Achiti last week ndakaenda kusikia kunozviyera weight anzi ndiri kurema less than bag racement and she started crying vandibata moyo wangu. That's how a person can deteriorate in the hands of someone. Obva adecide ake kuti inini twangu regei ndisesei ndiende obva angoti achingoroti pesengu pobva pawana munhu anobva amunhonga sinyora omumaintaina big time ochidzokedzana kana kuzvimaintaina iye ende mahwindi anokesha kukunda drive. Windi akambopuwa kombi anokesha anotaurira 120 saka anogona kungoti achingonoti obva towana mumwe munhu anonatso uyu munhu akangowestwa chete but pane potential kana kuzvimaintaina ega 3 years down the line munhu yaya akuda kudzoka manje uyawo kumbowesta munhu uyawo kusvika munhu akurema less than bag racement akuda kuti asei akuda kudzoka ndo zvimwe zvikonzi akurwadziwa nemunhu inoti kuti ari kumuda bag but adawo muchipisa futi kumudzosera pasi. If I cannot have you, no one can have you. Ndo chimwe chikonzero kupfidzisa kuda kumuteera kuti uone kuti controlling and all that. Jaricha then advolve then we move. Yes. I was thinking Machinengo pawangu achitaura kuti chimwe chinoita kuti
vanhu vadzokerane, there's a syndrome inonzi, it should be Stockholm syndrome, if I'm not mistaken, which is a coping mechanism yevanhu vari in abusive relationships. So it's a psychological defect sort of inodevelopa munhu anenge ari in an abusive relationship yekuti you become dependent on the abuser. So people like that sometimes munhu anotombobuda kana kuti pamwe paita situation iri very tense, pamwe munhu atorohwa kunga akuda kufa obva atiza mototi munhu uyu wauri kudhila nayo idai wasiyana naye waita se motozona atotiza imimi manje akudzokera kune munhu uyeyo. So you find kuti vanhu dzimwe nguva katori kakurwara mbichana mune dzimwe nzvimbo pane dzimwe nguva pane vamwe vanhu. Saka that can make people who are in toxic relationships continuously go back to that narcissist because akutodevelopa Stockholm syndrome iyoyo. Saka sometimes saka tichisimbisa kuti kana kudzokerana hakuna kushata but kunofanira kuitwa nenzira yakanaka and to make sure that the core problem yadilwa nayo, otherwise you continue in that cycle. So this is one of the things chinoita kuti munhu azodzokera. Saka ndasvunga mai chinengo vachitaura kuti you will not be surprised kuti munhu iye ari musituation iyoyo anotodzokera futi ikoko mangwana nekuti dependent and attached to the abuser. Motozona imwe nhumbutunge oti ndiani Rameki natina Rameki takararana tiwari kufana pane all right. Thank you so much. Maite Atifovo, please, you wanted to throw something? Ndadangodzera pashoma maybe nyata satata kuti izvona isinyoro munhu kana ari kure so hameno anoona kana achitesa makomo sheshe atafanika ndeye blue ashafanika anoshambisa afanika ndeye mufirimu handiti asi ukasvika komiti nenyoka nezvipune veshe hamutopindike neminzwa handiti but kana uri kure uko unoita fanika wow you know usually kana munhu akati taramukei kubva kumunhu tinokurumidza ukanganwa ma-characteristics ake atatisingazi akatoita kuti tibve. You understand? Saka munhu akatarisa munhu so ndorangarira Elder Machando bamukuru vangu vachitaura kuti dzimwe nguva vakomana vasikana vangwarirei vakomana anogona kukusona ongoti siye value yake hanzi inokwira kuinda kukwira kuita stock ite kupfura yestock market you know because wanga wajaira kuti anokufonera achikupa attention now that shanyara wakutomusuwa kupfura kusuwa kwauri kumita. So the same thing happens vanhu pavanga vari vese unatsokona kuti inini ndanisiri kukwanisa nenyaya yekuda cheating yemunhu ndanisiri kukwanisa kuda nyaya yamanyepo kana kurohwa sometimes gambling economic abuse munhu anogara achikwereta achipinza mari muzvinhu zvinozvi zviri risky you knew kuti pawakabuda you were relieved kuti I think this was actually the proper thing but waakunze manje waakutarisa munhu uya waakutanga kuona zvakambokuattracta initially kuti but he stole. I like his voice. Zviya zvaisimbonakidza zva but he's a nice guy after value yake nenge seinokwira because you are missing the yatinoti consortium munlo tinoti consortium that comfort and peace and what of being together and just wanting to be with this person even though you left. Saka izvozvo chikonzero chihombe ichocho chokuti tinokangana zvazuro nehope kuti ndakambopinda tsekwende nemunhu uyu musikana iyu mukadzi uyu ndagara ndichiona mameseji pafoni dzake aimbononoka kuya kumba ndisingamuhwisisi ndikazoti I think it's better kuti tisiyane ukakanganwa mareasons ekusiyana unodzokera. ndikuwedzere chimwe ndotofunga nepfungwa yabuda apa yekuti sometimes vanhu vanogona kungodzoka zviri abrupt zvisinonyatsa kufungwa. I think maijari chaumboibata pfungwa icho chimwe chinogona kutokonzeresa kutori kuchechi chaiko kuti mari dzinogona kutochaiwa yakasimba yakananga ikoko makomana mari dzotobvunza kuti muromo wako ari kupi pachakukowa
mwari warovenga kurambana. Saka maridzo inogona kutrigger my emotional decision. That's a powerful one. Isina kunyasa kupfungwa zvakanaka. Zvokutoti kana vari nyamazana anotobuda achitobuda muchechi aine tumasodzi pamatamo. Saka vanhu vanogona kudzokorana pasina kuadreswa maissues sekutavanare ndiko zvaparidzwa kupi kuchechi. Saka I think kuchechi religion itself inogona kuva a contributing factor, but the issue now is maaddressa here all those issues. Ndo papa vatinozoenda 50% iya yekuti vachingodzokorana abuse iya iripo zvese zvanga zvichiitika zvese zviri china zviripo. Saka nangotingwedi but maybe chimwe chinhu pana chita research ndaona kuti ko panotoriwo futi pamwe pacho pekuti munhu because ndaona kuti chimwe chinokonzesa kuti vanhu vagone kurambana ma-addictions like drug and substance use. Saka panotori nepamwe pekuti vanhu varambana but a person then works on addressing that. Wotoenda kuma-rehabilitations and everything. Back to normal. Munhu ndakamuramba uyu ari chidhakwa, ndakamuramba ari drug addict, but he's now a normal person. That way people can have to reconcile in marriage yotoendera mberi. Yeah, and I think zvichibatana neissue financial stability or lack of yekuti pada angari tsuro yemubhuku yaifamba hayo nekuvhurwa kwechinyi kwemapeji munhaka yeupenyu vanonzi vana mutabvunda ana homwe yareruka. Saka akanzi zvino unomudii iyeyu asi azopinda mugweru amumukobha muya kana kuti kupela ndava akukwanisa kubatanidza zvinhu zvake zvaakutora shape you know. Saka munhu anokwanisa kuzotanga ndo panozouya mahai aya nekuti munhu akaona kuti mota iyi ndeyake and so on ndo zvimwe zvinokwanisa kuitika. And then ndofunga futi kuti kudzokerana uku kunogona kuuya at least pa2. Pane kudzokerana kuri official kwekuti maybe vanhu vanga vakawanana nditi vakasiyana vodzokerana zviri kuzikanwa nemunhu wese, but pane kuti anokwanisa kunge vakaroorana asi onodzokerana nemumwe uyu. Muri kuona ka atori married uyu asi ari kudzokerana neuyu. Zvimwe zvacho zvinokwanisa kuva maybe imwe factor inokwanisa kuita kuti zviite easy. It's engaging in premarital sex. Vendevela vane tsumo yavanoti mvura inoyerera payakamboyerera. Handiziva kuti inoshandiswa for this case here kana kuti mamwe, but ingori tsumo yekuti mvura inoyerera payakamboita sei payakamboyerera. Saka kune vanhu like for example munhu ari kubatikana kuti ujaya hwangu umandara hwangu you know ndiye anoziva kwahwakaenda. Vanhu ivavava zvichizobatanawo nekuti hameno zviri kuitika firimu riri kuitika uku kuri official uyu ozouya uyu firimoni panogona kuita kudzokerana ipapapo. Saka tiri kuti ngatisatambai nenyaya iyi yebonde vanhu tisiri vanhu tisina kuwanana nekuti inozoita kuti zvimwe zvinhu zvive easy kuita zvisingafanirwe kuitwa. Saka patiri kutaura nenyaya yekudzokerana iyi kune kumwe kudzokerana mupengo kwekuti John wako shuwa idi ndiya makadanana naye mukabvisana zvinobvisanwa ukoko but ndobva uzosanganawo naSolomon achimva afamba nenzira yakaita sei yakanaka fana anditi muchimva matorana muchimva maroorana. Now you are having my issues nemaproblems amuri kusangana nawo mu this official marriage like any other marriage. Panoita ma-challenges and all that. But iwo manje mukatukana mukatadza kuwirirana pane uyu manje uri kufonera uyo pamwe uyo futi atoriwo nemukadzi wakewo futi but imimi pane kakuklika kamakaita panguva isiri iyo zvisiri izvo mukazosiyana and all that vanhu vanodzokerana kwete kuti official but vanodzokerana parukukwe pachingoita kukwe pachingoitwa rikukwe vanhu vachidzokerana. Saka I think zvinenge zvichibva pakuti zvikuru sei zviya zvinonzi chingwa chinodyiwa pakawanda
chinonaka but unozopedzera mukana mazara gravel ndo zvinotaura proverbs anditi can you imagine uchitete na gravel apana kumira bushi saka vanhu ava vanenge vaine kana kuti a false sense yereality yekuda kwokuti vanhu vaionana seri kwechikomo uyu ari form 3 uyu ari form 5 havana kugara vese vanhu saka vakazosiyana kuti mumwe akazoenda kunogarana sekuri kubhuruwayo uyu akazosara kumbizo muri kuona saka experience yavanayo with each other ingori it's not real yekugara mumba saka pakuchizoti ava vazogarisana navo akuona kunge uyu anonetsa uya tarisinganetsani but it's only kuti mamusina that proximity reti yakwira muri mese yashuta mumwe akapinda akamusupermarket akati hanzi ndiri kuona price yeka yefriji ko huku imari price yamuri kuona ndo yechicken saka vanenge zvine serious challenges mushoko chindafarira nyaya kuti kana tichiti kudzokerana hatisi kubvira kudzokerana mupengo ndafarira nyaya igonova separator between official kudzokerana nekudzokerana because vanenge vachida know the back together sometimes people vanotya kuti kana vazodzokerana zvokuda kuita official then it means you have to involve everyone again. Saka dzimwe nguva unoona vanhu vachiti ngatidzokerane zvamuri kutaura izvezvi kuti parukukwe mungona vanhu vakungoshanyirana and it seems okay because vanhu vangachita after all ndiye murume wako ndiye waunoziva but hazvizi pamutemo wechikristu hazvizikani nehama kana kuti nevabereki kana kuti nani anofanira kuziva rukukwe rungotsva and maybe mune vana kana mwana and yakutotavanika is part of the visiting rights yekuti uri kupota uchishanyawo access rights wetoita co-parenting and mwana wari kukuonaiwo muri mese you know that kind of thing saka kudzokerana uku kauko zvinenge zvitori nepazvinotangira zvitori justified pakutanga kwazvo because munhu auya kuzona mwana wani and then zvetafanika zviri justified futi nekuti after all mune mwana after all vana venyu kuda varegerei kuda vachazosvika kwavanosvika handitika and yeti ndoziva kuti zvangu maybe tasingazoendi ikoko but vana vatoona mahopes ari high ekuti maybe pane zviri kutoitika vanhu vachaodzokerana vese etc kwozoita nyaya yekudzokerana futi zvemumhepo ndandine imwe nyaya yokuti vaviri vaidanana vachienda parukukwe zvataurwa naGono. Don't play with those emotions. I agree with Gono achiti my feelings ayana nezvamakaitana ipapo ende ipapo zvezvakaitwa vanhu vari kuma-20 chakuti yes simba richakawanda chose apa ndakutarisa hari dzofanzirofa dzangu pano ivavo vakaita vana vakatoroora vakazorambana vakati yakarooraiwo ndokuita vana 2 wechitatu handiti kwakaita tukaita wechitatu anga wavo vese futizve ikoko ndokumwe kudzokerana chinyi mpengo kwekuti hapana kuti muri kuti madzokerana in terms of feelings and nostalgia but chinhu chiri kutoita kuti chizokonzeresa kukanganisa kwemhuri dzatovapo dzisingadi kuseparate nyaya dzinokatana oright ngatimbodaisoiwo saka tiri kutiko vana vaMwari kana tiri kutaura nyaya yekudzokerana tiri kutaura vanhu vakawanana vakatanga mhuri yavo then woita matambudziko akasimba zvakadaro zvekuti iko ameno nestage yavariyo pada udiki pada ameno chiri kunetsa pada mumwe atanga kubata zvinobata pfungwa and all that drugs and all that vanhu voparadzaniswa nezvikonzero izvozvo mumwe kwake but zvimwe zvinhu zvozoshanduka kana kuti zvinhu zvogarirwa pasi zvogadzirisika pada kuparidzwa kweshoko and all that vanhu vodzokerana handiti muri kuona ndo nyaya yatiri kutaura nezvayo
mukati mezuva ranhasi. But zvinetso zvipiko zvinokwanisa kusangana nevanhu vatiko tadzokerana mani ndakazomuvhaka ndakumfa kosina mai handiti muri kuona takumfa kosina madhamu handiti muri kuona vanhu vakutouyo kucheche vari pamwe chete tuvana turi kuvara. What are some of the pitfalls, the challenges dzinokwanisa kusanganikwa nadzo pakudzokerana? Yes. Alright, yeah, I think talayers foundation yedu zvakanaka senyo. But ta differentiate between kurambana mpengo nekurambana kudzokorana mpengo nekudzokorana kwakanaka. Because ndona sekuti kana madzokorana zvakanaka munogona kuaddressa ma challenges. But mama challenges anoitika maybe kana vanhu vakadzokorana mpengo ndekutiko munogona kurambana, for example muine 20 years handitika mozonodzokorana makana kuti 40 years. You will notice kuti as a person ages panokura munhu behavior inochinja. Saka ndogona kuti ndiri nyamazana handiti, but it's challenging kuti ndekuti patiri kunotsvaka kudzokorana uri kundiona wakapedzera kuziya ndiri 20 years ago. Saka uri kuona 20 year old nyamazana, but hausi kuona 40 year old nyamazana. Saka muchiona kuti panochinja munhu neage pane zvinhu zvakawanda, mainterest anoshanduka, dzimwe nguva character inochinja. Diseases might also get in, vana BP, vana diabetes, but uri kuona ari nyamazana uye anga ari the perfect guy, young and vibrant. So if people are then not prepared, kana vasina kunyatsa kupreparewa kuti vaone izvozvo machanges aitika over all these years pamunhu as a person, then panogona problem. Ndipo pamunoti kuna kuti munhu apinda marriage within some few minutes, some few years munhu atona atowesi ndiye munhu ndaiziya ero, aiwa usina nyamazana ndaiziya asiriye zvokuti kana turi counseling woti ndiri kushamisika mufundisi munhu pandaikambodanana anga ari munhu ari right, so outgoing and all those things, but iye zvinezi just down zvashanduka, then marriage haifambi zvakanaka. Ndafarira point yamuri kutaura anyamazana kutiko munhu kana achida munhu ngaanyatsoziva zviripo zvaari kutora, handiti muri kuona nayo chiripo, so that hamutinetsi mangwana. Pane vanhu shuwa unonyatsotaura naye uri kuzviziva here kuti murume uyu haaendi kubasa. I know that pastor and I have no problem with that. Handiti muri kuona nayo chiripo, handina dambudziko kuti tinoshanda tese and all that, ini ndiri kuenda kubasa tichabetserana nechi nechi mwanangu. Dambudziko nderekuti aikona kuzoshanduka mangwana. I think it's unfair. Handiti muri kuona nayo chiripo, wakatorana nemunhu anokakama nhasi wakukomblena nenyaya yekukakama kuti idishuwa pavana anenge haagoni iwe waisazviziva here. Saka hatidi vanhu vanotora munhu uchiziva zvaari and you decide to take it or leave it. Handiti muri kuona actually pane yandakatobva kuona very interesting yanga ichisikila social media. The social lady was actually addressing vanhu achiti kana over 30 years makudanana sei kana kuti makuda maybe mukudzokorana kana kuti muri kutanga, there are certain conversations that you are supposed to have. Exactly. Unowana mari, hauna here zvirwere zvinokushungurudza, family yako yakamira sei and all those things, because zvasiyana nevana vari kuma 20 years. Responsibilities atosiyana. Saka even vanhu vari kuda kunodzokorana, they need to consider all those things kuti pese patakambosiyana apa, what are the changes that happened and how to address those. Kwete uzobvunza munhu kuti hauna kutizonditaurira kuti unopunzika. Itotengai kumubvunza zvese, ndofunga ndozvekutaurwa nanyamazana. Where are you?
what is it that is happening? Patatakasiyana pane here zvipo hapana here kana iri commitment yawakaita or anything kana chirwere chakadevelopa and all that kwete kuzotanga kukomborera magwiriri totangisa futi katsva kukugarisai pasi imama titaita sei tadzokedzana aiwa akaoma but anofanirwa kutaurwa nezvawo muchidzokedzana handini ndizvere thank you so much. What are the other challenges dzinogona kuwanikwa vanhu vadzokerana? Yes, I've seen you at Volvo. There's a lot of regression pa relationship yako nema-in-laws ukambobuda muupenyu hwavo. Alright. Unogona uzoshanda zvakapfurikidza kuda kutanga kunowana futi mapoints. Exactly. Because zvikonzero zvakamboita kuti uende vanenge vachizviziva. And kana zvanga zviri valid, imi muri tu magadzirisana. But isusu kuno kuAfrica manje hamusi mega murelationship. Totsika edu mabreak edu but totombopfurikidza futi but tozape kugumira sometimes tokakala pe kugumira. Saka kana wakudzoka manje muupenyu hwemunhu you have to be able to adjust to kutotanga kuda kuti vanhu vatange futi kukuda because vanhu tori nemagrudge nekuti wakambosiya hanzvadzi yedu ukazodini saka iwe ukasvika uchiti vachasiko kuimbresa unowana riri gomba dema rakakumirira wesi still ukadzoka wane mumwe mwana womumwe murume mumusha mwawakambobva wakasiya wanga wambozvara 3 ukaenda kwawakaenda ndobva wanozvara umwe futi ane ndisinyoro uku uri kumhurika kwagono wadzoka manje kuti uchiti akachema kuti shinyararai sinyoro uri musha mana gono iriva irore rekuti vanhu vasati vadzoka ngavari cherechedzi saka vanhu ini nangu ndachida kufunga kuti paperiod yekumboseparetai kana wanga usati wanyatsowo chokwadi chekuti wayapedzerana neuyu chimbotora nguva yako kuitira kuti mari ivaya asawandisa wane mumwe mutupo wambenge wane vamwe vatete vada kufona kubvunza mwana wahanzvadzi wawadzoka naye mumusha ava tete vari kuno vari kuti mapirinjanja acho anotorwadza unotozoona kuti kudzokera hangu kwandandiri kurenge nani saka people should consider all that ndosaka sure panapa pataurwa zvinhu zviri so mature zvokuti relationship iyo it has to be very mature kubudirana pachena unowana mari what are the responsibilities unodonha here unodini unohetsura sei unodini because iwo waimbomuzwa achidya akavhara muromo pamwe uchavharike muromo wacho mazina adai and waunotanga kugadziridza munhu it will actually more stressful than kusatodzoka saka people should consider all that give yourself enough time to decide kuti ndapedzerana here nauyu ndotanga neumwe kwete kuti gumbo uda kuenda uda kudzoka zvinounza makomba akawanda hazvizoite zvakanaka saka kahai kaya ngakanyembonyasovhenekwa handiti ndizvere woti hai but ngatisanganei panhingirikiri panonzi pagazaland pane chirestaurant chiri papa kwakati nyararei handiti muri kuona titaure kuti iko hai yakaberekei handiti muri kuona zvakamira sei vanhu vodzokedzana zvakanaka maijaricha vasati vapinda pasi pane zvandangofunga sori maijaricha pane vamwe vanhu vanoti vanoparadzana paipe vanoparadzana vakatsamwa stereka pamwe inyaya dzeupombwe dzambotaurwa naadvocate nechii wozongodzokerana zvemaemotions zvokuti aona kuti uyu nani chichi izvozvo zvine maproblems akatokura because ukadzoka kumunhu anga ine grudge newe raanga asina kupedza newe paunodzoka paipaika unogona kufa usina kurwara seu kutaura izvenyu unodirwa mafuta wakara you are very right. You are very right. Yes, Maijaricha, what are some of the challenges? The challenge I wanted to talk about is actually what Maichinengo is alluding to. Kuti imwe challenge inogona kuitika pakudzokerana ndekuti muno create a perpetual victim and in the process you are switching the victim. Saka semienzaniso vanhu varambana pamwe paita nyaya yeinfidelity vanhu vobva vaseparate uyo vati sorry ndatoisa mameasures aya neaya kuti zvisadzokorodzeke futi uyu ndakatosiyana naye zvikabva zvazodididi vanhu vaivobva vadzokerana because akakanganisa ari repentant but uyu akakanganisirwa manje atobata izvozvo as a weapon akangodai usakangana kuti wakambondidayika makuda kubva matofara usabva watozodai nekusingaperi they continue to play victim
All right. And by doing that, they are now being emotionally abusive to this person. Akambokanganisa hake kawarika. And akada kuedza kutaura kuti but zvamakuita zvinenge zvakundirwadzisawo. Ototi aiwa iwe haubvumidzi kurwadza kwainini kwankurwadziwa unofunga kuti kushomera because haungazviudza because ndakatokuregera ndikazokupa imwe chance. So that's one of the challenges that then comes kuti now you have the other person suffering because of what they did in the past nekuti vanhu vakazodecide kudzokerana. Exactly. Pane vamwe vanhu vakadaro vekuti iko they become victims to the extent yekuti iko being a victim defines them. Zvakadaro zvekuti iko if you remove the tag yekuve victim they don't know what else to be. Vanotokonfuzika kuti ndiri chiko ini ndiri munhu akapomberwa kane murumeni mukazvibvisa izvozvo they can't exist. Vari outside being a victim. Saka izvozvo izvo zvakakosha mukati meupenyu. Pane vamwe vanhu vekuti iko ukabvisa the issue yekuti iko murume wake akapondwa tomboibvisa kuita wipe it away. They don't know what else can they be. They lose everything, they lose value and all that. Mukati meupenyu ngatiregerei kusvika pakadaro. Unogona kuti ko mudzimai akabatwa nechikomba. Handiti ndizvo here? Akabatwa nechicomplication. Akabatwa nechikomba ichi. But worwadziwa to the extent yekuti ko zvagadzirisika. Chibva pa-victim status and tag, remove it and become a new person in Christ, so that you can be able to forgive this person and hold them up to their status yaapenge vasina pavanga yaambenge vainayo vasati vakutadzira. Saka it's very very important reinstatement. Thank you so much. Yes. Thank you Mshokoshi. Imwe nyaya futi zveinoextenda kubva pane zvataura naElder Nyamazana. Inyaya yekuti vanhu vanoita zvibatwa kwavanobuda uko. Handiti both men and women. We cannot overstate the need kundochekwa HIV. True that. Go and get tested. It's okay. And after that momboti mirei mobva imchiregai kuti kama ngodzokerana yatova bonde hapana protection nekuti muri kupisa kukasika rukukwe. Exactly. Mva mamanyira ipapo let it be slow. Handitika uchinatso kuzvichengetedza upenyu nekuti shuwa ini ndaona vakawandisa ndatombori nemubatsiri wangu pamba wekuti akatozotsvaga basa asiyiwa nemurume iva vanoita zvokumboenda kunze kwenyika chinchinyi ende paakadzoka pachokwadi achitori munhu ari right. Handiti achitotanga akuona uya akuita kakupenyerera nekakudidi neawedzera weight zvinhu zvake zvaakuita tichimuchengeta kapamba. Mama udada utopfuura ipapo. Ndopane nyaya. Munhu akasenzera mukristu ngaapenye. Akomani kutange dhuku richadonha rega. Taakunzwa uya wanodhirevha magonyeti akuti ndakukuda ndiyakufona munhu akuhwinyika riseri kwedhoo ndikati chiri kuitika munin'ina zvikanzi baba nhingi vati vari kuda kudzoka. Saka ndikati iwewe chiro tigare pasi, be careful about 1 2 3 4 5 but yanga atocha mupupuri atova mumhemuko vakagara. Ndakatozonza akatozoita zvekutozosiya basa zviya zvokutiza nokuti aiona soti ndiri kumurambidza. But after about 2 years or so baba vakabva vashayika. Saka vaitozviziva. Of course vanenge vachitozviziva kutoti zvinhu zvanga zvinomira mushe kuda zvakutanga kudzimba otanga kundodzokera. Iye anenge achiri right. Saka tisangofunga kuti munhu anodzoka ari mubhara. Aiwa anogona kutodzoka ari right asi achiziva shaka. Bhara riri nechemukati. Exactly. Apa zvakanaka futi. Ungonodai. Taura henyu dzimwe tsekwende dzinogona kupinda vanhu ndedzemari chaidzo. Vanhu vayo anouya anodzoka kwaurika ane zvikwereti. It's important to also check financial
mental health yemunhu wakapinda muchikwereti zvipi, pane dzimba dzawakatenga here, you know, even kumutemo chaiko tine inonzi judicial separation yekuti vanhu vangona kutonzi nemutemo aiwa taakukupai order of separation handitika even pakudzoka ipapo handitika maakudzokerana kuti anofunga zvinhu zvadai and I think it would be proper kuti paitike kana counseling yekuti a third party who is independent to experience ari kubvunza kuti iwe uri kumbodzokerei iwewe ona mamborambanirane chaizvo you know because munhu unozosvika pakukatana apinda futi mumhirizhonga dzaanga anadzo before ozoti but I think I'm crazy what was I thinking of coming back to this. Vanhu vakutanga kudanana namazita asina kururama pamberi paMwari oti ini ndindaipenga kufunga kuti ndogona kudzokerana newe hausati wachinjawa and we destroy each other nemashoko iwawo ngono tibatsirei. And lastly, as we conclude also, tangachida kutiko pane vanhu vari kuvakanze hai ndo vatoda kumbotaura navo handiti ndizvo here masoko maviri matatu kune vanhu vari kufunga hai yakauya handiti muri kuona masoko maviri matatu handiti ndizvo here. So we want to do that quickly so that we can be in time. Gono, yes. I think ndingataure ndichiti panofanira kuchenjerwa nyaya ye-pseudo mutuality. All right. Yes, yekuti pada hai yabva kwayabva handiti uyu aitirwa hai yauya ikatekenyedza nekuda kwokuti pada masango idi anga ari matema muri kuona. Saka munhu uyu anogona kutya manje kuti ndikada kuva honest nezvekuti ngatigadzirisane pekuti ndinogona kuzviruza. Saka hai inogona kuzo hai inogona kupidiguka ikaita hii okay muri kuona. Saka zvinogona kuda kunoti fana nedzimwe nguva ne-step family situation yekuti vanhu vanogona kuti ininika ndauya ndine mwana wangu panapa but let me prioritize relationship yangu nemunhu uyu. Ndikada kumira pachokwadi marriage inogona kuparara, yechipiri igoparara no. Saka munhu anogona kusacrifice zvimwe zvinhu zvakakosha iye kuzvisacrifice kana kusacrifice vana achinyarara panofanira kutaurwa and so on. Saka pochi vanhu ongogara vari kudya mazai avo nemafetikuku zviri kuita nga zvakanaka. That's pseudo mutuality. It's a false sense of togetherness. Saka ndo chimwe chezvinhu zvinogona kuitika kuti mumwe munhu anogona ngaadzoka but pane asina ane mareservations ane zvinhu zvaasiri kufara nazvo kana kuti zvaasiri kugutsikana kuti zvakagadzirika here kana kuti achine mibvunzo but haasi kuibvunza nekuti ari kutya kuti zvinobva zvaparara. Saka maybe ari kuti arege timbochovha zvimwe zvima 2-3 years kana rega ndimbomuitira mumwe mwana kuti ndisimbise bango iri. Saka izvozvo izvo that relationship will not be healthy. Inenge itori one sided. Inenge iri lopsided. Saka hazvina kure kwazvinoenda. Saka zvakakosha to be frank, to be honest. Kuti vanhu vanyatso kuva pachena chaizvo. We should not be so desperate zvekuti you sacrifice yourself and what you are actually shortchanging yourself and shortchanging the other person when that happens. Even though it may be easier said than done, but that's the reality. Thank you so much. I think katrendi kanotongogona kutanga chaiko munhu achiri mukomana nemusikana. Pane zvinhu zvakawanda zvinonyararwa because pamwe pacho ne-age yangu iyi ndigonekwa madzimai ekucheche aya vedhuku renhingirikiri vagozvinzwa futi kuti ndaramba mukomana ini ndaane 35-40 years. Vanhu vanonyarara zvinhu zvakati wandei ende vamwe vanonyarara because nezvaakatoita saka ndoita sei because zvavakatoita vakatoenda kure handiti muri kuona vasati wawanana kuchida kuti iko unomboita kunge unenge uchinhuhwa bute unomboita mapati time kufodya here iwewe achazvibvunze angoti kamunhu ikake handiti muri kuona but principles are dzinotyorwa and all that in order to accommodate
zvamakamboita kana kuti iko wakutya kuti iko ndorambana futi here neuyu. Thank you for that point. Gono ngatibatsiranei. Tingati kudini munhu areceiva kahai, tingati kudini, what can we say to those people in those situations? Pamwe vamwe vachangotanga vane 1 week vachida kuona kuti iko zviri kuita here, pamwe vamwe kahai, pamwe mumwe ari kufunga kuti hazidhumika hadhumi munhu ari right. Handiti muri kuona. What can we say? Kunobva kwanzi he's my day one. Handiti muri kuona nawacho. Okay, my day one. He's my day one. Yes. What do you have to say? Inyaya yakaoma isinyoro, because kazhinji kacho kana pakashayikwa counseling iri adequate munongonowira muproblem yamami nayo. Sandiri kuti kune munhu anzi hai, don't succumb to pressure. Okay. Society ine pressure yainoisa kuvanhu kuti vadzokororane. Munoziva kuti kahai kanouya wobva udza shamwari yako kuti kahai kauya Can you handle? He said hi. atodzoka. You know, woudza tete kahai kadini kauya. Zvatoita ndozvatinamatira every day. Saka I think I always tell people kuti you are the only person who can understand your problem. Saka kana uri kupinda in an abusive relationship, to be honest with you, outsiders may try to sympathize, but they may not understand your situation. Saka even if munhu ati hai, but as long as zvakamboita kuti marriage kana ari munhu ari promiscuous, kana ari munhu ari abusive, kana ari munhu, all those things, let's make sure kuti zvaadresswa. Tisati sakambo kuti kwaparidzwa mari dzokucheche. Of course munhu anotendoka, we do agree, but let's be ngatitsvake counseling toona kuti zvakambotrambanisa zvaadresswa here. And I also believe in prayer. Just praying. I believe God can always help you to find the appropriate direction yekutora, so that you can then progress. Thank you. There we are. Thank you. Okay. Advovo, one item that you want to tell the people, vanze hai. I can just add kubva pane zvataura naGono. Hakuna chinhu chinogadziriswa maamumba. All right. Full stop. All right. Zvinhu zvinogadziriswa musati maamumba. Okay. You're negotiating power. Chinyaso musagumire kure. Hakuna chinhu chinogadziriswa maparukukwe. Rukukwe harutombori nanyaya dzekugadzirisana. Thank you. Ndada kuti ndikurerutsire. Thank you so much. Nyaya inoitika ndeyekuti we were told kubva tiri mayouth kuti kana pane dambudziko riri kuitika riri kukushungurudza murelationship, mukapinda nedambudziko iroro mumarriage, that problem will be 10 times worse. Okay. And your negotiating power are almost zero. Yeah, right. Kuti uti kozikara waigona kuti andichada, I'm breaking up with you, you know, after all the other people kudini. Hakuna breaking up yauchaita. My near you are 7 months pregnant and mune tunhiyo tuviri. 7 months very pregnant. Very pregnant. And apa mune tundumurwa tuviri. Handitika. Saka kuti uti ndobva pano izvozvo ndo zvinozolida vanhu, because vanenge vakutsvaga negotiating points and power mu marriage. Ndo zvinozoita kuti vanhu vachita that unhealthy habit yekuti ndozogara kumba kwedu, asisina threat yaanopa munhu kuzi agariswa mudhishi. Saka akungoti ndinodzokera zvonzidzokera wotorwadziwa wese zvonzi dhoo iro, you know. Ndozoti pane imwe song yekuti iwe kashamwari iwe kaiwe famba enda, handitika road yekozimutoko haina kudzimwa mabhazi acho achiri kufamba. Mukana vanhu vakuudzana izvozvo kureva kuti vanhu vapinda mumarriage nama-challenges which they could have fixed before, handitika, which is the same nekudzokerana, but they didn't. Now haasisina a threat yekuti on pain of, you know, on pain of this change munoti siyana neni. Saka vanhu vatenzi hakuna zvinhu zvinonzi pindai zvimwe zvinozoonekwa mavemo.
haisi kombi inonzi iko ikasheka munokwana kana Alright. petrol ikiiswa Okay. mozvonzi chimbosheka futi inowedzera Okay. imwe. Alright. Thank you so much. Yes. Yeah, One or two words. ndina zvizhinji zvekuramba ndichitaura asi ndachida kungoemphasize pataura naelder Nyamazana kuti take your time. Okay. Yeah, it's not the first time you are seeing this person. Don't be overexcited. Zvekuti unobva overlooka nezvauri kutoona kuti so rake rakazvimba wopretenda kuti your eye look so good iwe uri kunoti rakatotsvuka. Look, reality matters kana zvinhu zvadai so. Thank you Kana so much. munhu anga ane zviturikwa zvake, prepare yourself for that. Usamhanye. Okay. Yes. Advocate Edith. ndoda kuti don't be afraid to have the difficult conversations. Haikona kungodzokerana because it's feeling rosy again. Chakaita kuti murambane was not a feeling, it was a reality. Saka dzokeranai because of a reality, not because of a feeling. So take time to have those difficult conversations with that person wauri kuda kudzokerana naye and reevaluate where you're coming from and where you want to go and how you're going to get there. Okay. Thank you so much. Yes. Yes, so zvinokwanisika asi zvinoda kuti timire pachokwadi, confessing our faults one to another, and totsvaga vanotibatsira. In the multitude of counselors, let's wage our wars. Kwete kuti tite mawalk Texas Ranger kuti anyaya ndedu tonakurira vamwe vese kure vaigona kutibatsira. So prayerfully and tisingamanyi sezvataurwa panapa, uye tichikonfesa zviri genuine, togadzirisa zvacho zvakambokanganisika. Mwari vanokwanisa kutibatsira. Dziriko mhuri iko zvino moto wacho waakuririma wenzeve dzatsuro, asi wakambenge wati mbombombo. Saka zvinokwanisika. Mwari vanokwanisa kutiyambutsa. Amen. Thank you so much. Toda kutenda vadare, toda kutenda vateereri nevatariri. Mwari dai anga akukomborerai akuitirai zvakanaka mukati mekurarama. Zviripo zvekuti iko muchato unombobvanyanguka mumwe kwake, but zvakakosha kuti iko mukati memuchato learn to face real issues and talk about any difficult thing, so that hakuna anobatirirwa mukati memuchato, hakuna ari kushingirira mukati memuchato. Nekuti bhaibheri rinoti iko gara nemukadzi wako nomufaro waunoda, kuna Muparidzi chapter 9 pavhesi ya9. Hanzi enjoy marriage with the wife whom you love. Handiti muri kuona, kwete kuti enjoy, zvakanzi enjoy. Muchato ndiwo kurudunuka kunge chidhoiri, wakapombonoka, ende ukanyatsobatwa zvakanyatsokunaka, it will bring the best out of us. Kana ukasarabatwa mushe, it will bring the beast out of us. Saka Mwari dai anga atikomborera atitira zvakanaka, tinozvifarira kuti titaurire nenyaya idzi dzinonetsa kutsenga pachirongwa Family Matters, muri dzichikurudzirika, zvinhu zvichifamba zvakanaka. God bless you, God be with you. Zita rangu ndoitwa Pastor Francis Mbira, musvokozvi pachirongwa chino Family Matters. Amen. Inorema inzira ineminzwa inobaya vuga maonama. Inorema inzira ineminzwa inobaya vuga maonama. Vuga maonama te, vuga shinga inzira ineminzwa inobaya vuga maonama te, unamate vuga maonama.